Mhuri yeZimbabwe Harare Hospital yabvira asi hatisi kuzvinzwisisa. Isusu tinonyatsoziva chokwadi kuti chinenge chimbori chii chinenge chichida kunyatsoitika. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana zvinenge zvichiitika. Isusu patanzwa shoko chinhu chatatanga kufunga ndechekuti this is a political game for tenders. Vanhu vacho tinovaziva kwazvo kuti kune zvigananda zvinenge zvatogadzirira ipapo zvinotoziva kuti zvinhu kana zvichinge zvatoshata kusvika panzvimbo iyi kana kuti panguva yakadai izvi panenge pakutodiwa matenders. Kumaintaina zvavo kwakanga kuri kuvanetsa, tinozviunderstanda, tinozvinzwisisa, asi kana zvichinge zvakudai so zvinhu zvekuti zviri kuvhundutsa, nekuti isusu patiri kunzwa matauriro azviri kuitwa panga pane masolar panels sekutarisa kwamakazviita masolar panels aya atoparara ari ipapo ati kunzi ndo anga achipawa kana kuti achiendesa moto kulab ende ipapapa pakashata, zvinhu zvacho zvatangira nechekumusoro kudenga denga ende kuri kunzwani kwanga kune mapepa mamwe ari kunzi ndo akonzeresa nekuti vanenge vachikipa marecords vachichengeta marecords mune macertain papers ndo kunzi mapapers iwayo abvira zvekare. Zvinhu zvinosiririsa kwazvo, zvinhu zvino kashikamadza nekutiwo kana vachinge vachichengeta zvinhu mumapepa hazvina kunyanyisa kuipa, asi nenguva yatave kuziva kuti zvinhu zvinofanira kunge zvichichengetwawo zvekare, mungava kana mumacomputers kuitira kuti papepa pangangova zvimwe zvinozongoitikawo zvinowanika, asi haisiriyo nyaya yakanyanya kukosha. Nyaya yakanyanya kukosha yatiri kuvhunduka ndeyekuti ndiani achazotanga kupiwa tenda iroro. Ndo zvinhu zvatinonyatsoziva zvatinovhunduka izvozvo, nekuti magames aya takazvitarisa hatina watiri kunongedzera kuti ndiye angange apisa, ndiye akazodai so, asi tinoziva kuti pese panoitwa zvinhu kunyika iyoyi vanhu vanomhanyirira nemaoko maviri matatu kuti vatore vachiita zvinhu izvozvi. Zuro ndizuro takaona umwewo kuda tagwirei achitaura kuti zvoni ukaona iwewe usiri tenderpreneur you are foolish. Asi tikada kutarisa nyika yese vanhu vanotomashuwirawo matenders, asi kuti munhu achiripiwa unoripiwa nani nekuti zviri kungopiwa vanhu vese vari connected kune zvinhu zvematongerwo enyika kana kuti vari connected kune zvinhu zveZANU-PF kana kuti vari muZANU-PF zvakanyanya, ndo vanhu vanowana matenders iwaya. Saka ipapapa hatizivo tanenge achiedza kutaura kuti uya uti joine, uya uite chiganandawo here kana kuti uya uite sei. Ndo zvinhu zviri kunyanyisa kuti temesa musoro ipapapa. Saka apa tave kutosangana nematambudziko akawanda nekuti chipatara ichi zvizhinji zvakanga zvisiripo, mushonga manga uri kutongonetsa imomo, vanhu kurapwa kwacho tikatarisa kumaternity tine maproblems hope anoitika imomo muzvipatara umo, kuti unotoona kuti mumaternity vakadzi madzimai vanenge vachingofa zvisinganzwisisike, iko zvine zviposvika pakunzwani chabvira futi. Saka kuona kuti matambudziko auya kunoenda pamusoro pemamwe matambudziko, nemarumazi atanga tiri kunzwa apa kuti mumwe akatonzi ari kuda kunouya achizopa mishonga imomo, ndiye ari kuda kuzouya achizosupply, tichanzwirira zvakawanda. Asi iko zvine ndo patati timbozivisana tiratidzane nyaya iyoyi. Handisi kuzivawo kuti mimo muri kuitambirawo sei, muri kuionawo sei nyaya iri ipapapa iri kutaurika iyoyi. Pari zvino regai ndikusiyei makateerera zvimwe zvinhu zviri kutaurwa nemumwe muZimbabwean akajamuka, akarohwa nehasha, akavhiringwa neZANU-PF iyoyi, muzokwanisa kunyazonzwisisa kuti vanhu vakatsamwa kusvika papi. Kana vachinge uripo uchida kutaura zvako zvaunenge uchida kutaura, unokwanisa kuzotibata pane nhamba dzatichazoisa pascreen ipapapa dzinenge dzakanzi send audios. Vasingazvitambiri handiti amene zvawo bada moto umweya mutsvene. More veterans, they are behind us. My generals, they are behind us. Tosvika rini Kulian tigara kuno kusango because Emerson Gwanana Tagwirei Nana Chivayo Nana Goma Tanka Wanamtunuwe, they think that they own Zimbabwe. Zimbabwe is in Yao, they're gonna run and they're gonna die dogs. They're gonna die like dogs. They're gonna die like dogs. And ndonza kunyara vangane madzimai vari kufa nemimba. Tadzokera kuchivanhu kwaiva kuti mukadzi akaita mimba kwakutosvedzwa nambuya otomberekesa vana zvaitika patakaberekwa. Ini pandakaberekwa ndo zvakatiwa nini, ndakaberekwa saizvozvo.
But during that time, there was good life, better life. Here, Rhodesia, it was much better. Much better than this shit. This is shit. Wanakuziria, wanazindua ma-first lady. Ngaende muzvipatara, vaone makamira sei. First lady pachi, unono kunobikako, mbora, uchishanza mari yedu enyika. Inofanira kutenga mishonga yekensa, inofanira kutenga zvimuchini zvese hanzi therapy zvechi. Iyo vakarwara vanoenda kunana Dubai, vanoenda muno muSouth Africa, vanoenda kunana China. That's bullshit. Umwe mukadzi asinganyare wezeku, mukadzi wega ameno andizive nini, ndotomuzvira tsitsi because patiri kuendeka apa pakaipa apa, pakaipa. Ambuya wezeki vaya anzi chinje chairman wezeki vaya okunaunza ma-elections vaya we're gonna need answers. This is the time now, and the time is now. Indokokurizwa kuti maZimbabweans, we have to fight for our country, guys. This is too much. Serious. This is too much. Moziya dzakachipa pfuti muno muSouth Africa. This is too much. And tatokura, and tatowana vana, they need future. Saka future ngoti amunanga kwa nevana vake nevazukuru vake amene nezvikananda zvake. No, that's not it. That's not it, guys. Let's wake up. We have to fight. All right, isi tatakura. And kuma 30s, 40s, 50s. Let's fight for our country. Vana vedu, taona vazukuru, guys. Tautona vazukuru. Aiwa, guys. Couldn't. Mdalage that right. 100, maybe 1,000%. Mdalage ndomba 1,000%. Vanhu vaiva kutaura danzi revolution yadark bandit. Mapenzi vese havana maviews because they are eating in the same plate with these zvikananda izvi. This time halume because God is in it. This time halume because God is in it. God is in it.